smoker yangu izvi, ndouya pano pane mukoko wangu. Ndatarisa iri buri iri, ndopanopinda nenyuchi yatinoti entrant hole. Ndinopafa kekutanga, kechi2, kechi3. Izvi zvandaitira kupafa kwandiri kuita mukoko wangu, ndinenge ndakaisa ndove umu mukati umu. Hatichaita zvatiaiita zvezvekuti tinopisa matai, zvibhutsu dzapera mumusha umu tichimora nyuchi. Aiwa, iko zvino takuita zvechizvino zvino. Saka ndadaro kuti kupafa kwandinenge ndaita umu, ndinenge ndichikata communication inenge iri mukati menyuchi dziri umu, nekuti nyuchi zvechokwadi dzinoruma. Saka kana ndakata communication, dzinenge dzisisa communicate, ndakukwanisa kusvika pane mukoko wangu. Handitange kumora ndiri pano ino, ndinosimudza bar rangu nekumashure kwenyuchi kwemukoko wangu kuno. Muri kuona randinoti top bar rangu iri? Mukaritarisa apa, paro pane groove. Groove iri ndinenge ndakadonhedzera wax yangu yane ndakabheita ipapo. Saka pandinosimudza mukoko ndichida kumora, zinga racho rinenge rakatorembera pasi petop bar iri. Ndakuchiona kuti ai, uchi hwangu hwaibva, nekuti uchi hwakanaka. Ndinenge ndichiona kuti aya, iyi yabrooder, uyu huchi chaiwo hwaibva. Kana ndikaona kuti iyi brooder, ndinoridzosera, ndorisiya rakadaro ndisina kudisturba nyuchi. Ndotorazve zvimwe rakare futi rinenge rine huchi hwakachena, hwakasiliwa ihwohwi. Ndakuchitora chibhitu changu chinochi, ndakuchicheka huchi hwangu ndichiisa mubhaketi rakachena risina mvura. Ndocheka huchi hwangu, asi ndine mabhaketsi angu iwayo. Ndinenge ndisina one, ndinenge ndine three mabhaketsi. Ndinogreda huchi kuti group A, group B, group C, maona, kuti ndiwane kuzopeka huchi hwangu ndava kuhutengesa. Iri pai pandinenge ndakasimudza zinga riya riya, panenge paine nyuchi. Bee brush iri ndiro randinokwanisa kutsvairira nyuchi dzichipinda mumukoko umu, ndichichengetedza nyuchi dzangu kuti dzisafa. Ndodzosera pakare. Iri lid riri apapa iri nderekuti kana mvura ikanaya, ndinenge ndakavhara pamusoro pemukoko wangu, hauchakwanisa kupinda mvura mukati mawo kuti ukanganise uchi hwangu unenge urimo mukati. Aya magloves aya ndiwo andinopfeka kuitira pandinomora huchi kuti ndisarumwe nenyuchi. Iyi iri pano inonzi bee suit. Iyi ndo yandinenge ndakapfeka, yakandichengetedza kuti ndisarumwe nenyuchi. Uyezve zvatinoti sei tichichengeta nyuchi, zvataurwa nemumwe kuti muri kuona takaisa muapiary, kuti padzinofura paye hadzifambe distance yakakura. Uyezve tinowana goho redu rakanaka muorchard medu, kunyange nemugadheni medu imomo. Nyuchi dzedu dzinenge dzine mafuro adzo akakwana. Uyezve ndapedza kumora nyuchi dzangu idzodzo, ndasvina huchi hwangu, hwatova huchi kudai, hwatova pure honey. Zvimazinga zviye zvasara handicharasi, ndakugadzira wax nazvo, inova iyi iri panapa. Saka munoona kuti nyuchi dzine mari, unodzidzawo zvakawanda kuburikidza nenyuchi. Saka ndinokukurudzirai vabereki kuti ngatichengetei nyuchi. Ndagumira pano.